MuZimbabwe munomu tingori ne2 mapolitical parties chete, ZANU-PF ne-CCC yaadvocate Nelson Chamisa. Vamwe vese ava angori mafellow Zimbabweans, mabreadwinners kumhuri dzavo, vanenge vachitsvaga kurarama kudya chete. Muri Zimbabwe ndauya panapa nhasi panyaya yeversion tine vanhu vandanzwa kuti vakaita hanzi nera yavo yevaroda kuita, vada kugadzisa ma-electoral reforms. Vari 25 mapolitical parties vasina kana any constituency yavanorepresenta. Ava una kana kansela kana ani ari mukansel kana MP zvake anenge arimo kana tingati chiko sabhuku here toti senator, but vari kuzviita mapolitical leaders. Emapati api unoona kuti zvimwe zvacho vamwe havana tombobatika paballot paper madays aicampaigniwa pepe pa23 August. Vamwe vanga vasipo vakatogarira mari dzavo pakanaka, kana akari mapolitical funding mari dzedze kana dzakabuda vanenge vangotora mari vakaisa pakanaka. Muri Zimbabwe so panapa ndauya pane yandasangana nayo pari kunzi a group of 25 individuals have decided to join non-existent forces under the otherwise much heralded Nera banner to push for electoral reforms. Indabva anyora wacho arodzana nemusikanzwa hanzi it is difficult to even identify them as political leaders because they don't represent any political constituents. You see, zvandikubva kutaura zvacho kuti hapana kana one political constituency yavanorepresenta, but unotoona kuti vanhu vanzi vanga vari kunera unoona zvimwe zvacho zvinoitika muZimbabwe. Kana vanhu ava tingavati maopposition here kana kuti vatori kuruling party kudhara, because aumbozwa kana one word vachicriticize zvimwe zvinhu zvinenge zvichiitika. Zvimwe zvacho zvinotonida munhu anenge achizvita weopposition party, havana kana one word ravanotaura, zvese zviri right. I think pamwe ndosaka vasina kana masupporters, but izvi ndezvekuita sei. Inini ndakatarisa nyaya iyi zvinenge zvekuda kunetesa Nelson Chamisa manje zvinzi aiwa ma-electoral reforms takagadzirisa one, iwo ndiwe vega wakaoma musoro, vamwe vese takagara nawo pasi. Vakomana, but iye chero akanzi ndiye ega akaoma musoro, ndiye ega opposition leader muZimbabwe zvamaimagine, kuti haasi kutambiswa bhora rimwe chete riri kutamba vamwe ava neZANU-PF ari kuita yake ega, haasi kuitiswa zvikuru, because ndozvinoita ruling party, ndozvinoita opposition party. Haufanira kuudzwa zvekuita kana neruling party uri kuoposa. Aiwa, unofanira kutoenda wega direction yako yakadai, vamwe vakaenda vachiteera vese ruling party, which means hatina kwatiri kuenda senyika. Ndo nyaya yandayo ndakakubatira panapa, ndakakuwekera SMS muri Zimbabwe pachannel yenyu yenyaya version chikuzivisai kuti 25 vanhu hanzi nera varida kugadzirisa ma-electoral reforms yekuti vazoita sei. Hapana kana politician apa, ava vanhu vadai vatovhura macheche zvavo kutambisa mari iko.